Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Ndinokuchingamidzai muri Zimbabwe pano Sly Media TV. Ndichiuyawo pano nhasi ndiri munzvimbo yekwamachipisa. Kwatasanganawo nemhuri yakatinyorerawo kuSly Media TV ichitaura iyo kuti mwana wavo mukomana anonzi Dylan Nyakala ane makore 15 years akashayikwa musi wa14 July kureva mwedzi uno, nanhasi havasati vawana mwana wavo mukomana. Saka panguva ino mhuri yeZimbabwe ndawanawo mukana wokuti nditaure nemhuri yemwanakomana uyu ari kushayikwa, tichinzwa zvizere kubva kune vabereki kana kuti vaigara naDylan Nyakala. Tichikuchingamidzai mama. Makadii. Chiri pedu makadiwo. Takaonawo matinyorera muchitaura nhau yekuti mune mwanakomana akashayika Dylan Nyakala ane 15 years. Panguva ino mhuri yeZimbabwe ingadawo kuziva zvizere kuti chii chakaitika kuti mwana azonge ashayikwa kubva musi wekusvika nhasi asingawaniki. Chokwadi makadii mhuri yeZimbabwe. Ini ndauyawo kwamuri. Ndiri tete vaDylan Nyakala. Dylan akashayikwa uri musi weSunday, musi wa14. Ipapo ndandisi zvangu kumba, ndandichinotengesesa kumapurazi kwandinoti ndikasona zvandinenge ndaisona ndonotengesa. Saka ndakazofonerwa zvichinzi Dylan haako. Ndikati ko sekuru vaenda kupi? Zvikanzi hatisi kuziva, asi pane mukomana akauya achimudedza bvavangobuda. Vasati vabuda baba vanga varipo, murume wangu akati sekuru hamusati mapedza tiende kuchechi. Ini ndakutobuda kuenda kuchechi motera, asi baba vanoti akadedzera kuti ndimirirei ndakutopedza. Vakati taimu dzapera dzekuchechi mondibata munzira. Baba kusvika vasvika kuchechi vaingoti ndaifamba ndichicheuka kuti mwana apapi. Kusvika vakapinda chechi ikapera mwana asati auya. Vakasvika kumba vakawana madhoo akakiwa. Vakatarisa patinoisa makii kana tichikiya madhoo. Vakatora makii vakavhura. Kureva kuti Dylan paakasara akangokiya madhoo achibuda achienda. Asi takanzwa kuti pane mukomana auya akadaidza Dylan akaenda naye. Hatizivi kuti chakazoitikawo kwavakabuda vachienda chii. Haisi nhau yokuti ndinoda kunzwa kuti mukomana uyu akaendepi naye. Aiwa, ndoda kubatsirwawo muri yeZimbabwe kuti ndione muzukuru wangu kuti ari kupi. Ndii ndaigara naye, mama vake nababa vake vakasiyana, asi satete ndii ndaigara nemwana. Ndibatsireiwo. Ndinotenda. Ndifunga tingangoti mubvunzo mumwe chete wokuti musi wacho panga pasina mumwe here kunze umwe anga ariwo Pamba kunze kwababa, kana kuti vanga vaingova vari vaviri nababa Pamba? Vanga vari vatatu, vanga vari 4. Baba nemumvana wangu nemwana wake. Alright. Mwana wake wemumvana uyu grade 3. Alright. Iyewo Dylan muchigarawo naye, pane zvekuti maiva zvamaionawo here zvekuti munogona kuti sekuru muri kuvarifeya muchiti sekuru, pane kufamba kwanga kwakuitikawo kwamunogona kufungira kana kuti aiwa munhu anga akaita sei Dylan muchigara naye? Ndichigara naDylan semwana pamazera ake, mwana anga aine misikanzwa iri inongowanikwa muvana, kwete kuti misikanzwa yemadhiragi, misikanzwa yefodya.
asi kumashure uko pane pakavhurwa club zone, paiva nevaimbi nezvimwe zvinhu zvaiitika ipapo. Akatomboenda ikoko akaita night tisina kumuona, akazouya makuseni. Ko sekuru mama enda kupi tichivabvunza, sekuru vanoti ndandaenda kuclub zone nevamwe vangu. Saka takazonakidzwa nevaimbi vaiimba kuti ndizouya kuma10 11 ndandakutya, ndakabva ndangorara imomo nevamwe. Ndo zvakamboitika kumashure. Asi kuti nditi ainwa zvinodhaka, ipapo handipupuri, handikwanisi. Ndaingomuona semwana ari normal, asi misikanzwa yevana aiva nayo. Alright mama, mataura mukati muri kukumbira kumhuri yeZimbabwe. Ndofunga panguva ino ndichakupai mukana kuti pane zvimwe zvamuri kuda kutaura zvepamwoyo penyu zvatinogona kunge tisina kutaura, zvamuri kuda kubuditsa kumhuri yeZimbabwe takatasana nekushayikwa kuri kuita Dhilani Nyakala. Ndiri kudemba mhuri yeZimbabwe. Munongoziva munhu kana uchigara nemwana, vakawanda vanofungidzira kuti pamwe kuda kuzoshayikwa kwaaita unenge uchimu-ill-treata. Zvisizvo, ndaitomubata semwana wangu. Kutopfuura, ndaiva nerudo naye, kutopfuura vangu vana vandazvara. Saka zvinhu zviri kundibata zvakanyanya mhuri yeZimbabwe. Tinoziva kuti kune vamwe vaya vanoti ukapuhwa mwana unomushungurudza, unomudii nokuti haasi mwana wako. Ini ndandisingadaro. Saka ndiri kutorwadziwa zvakanyanya nokuti ndaidawo chakanaka kuti chizoonekwa mangwana kubudikidza nekugara naDhilani kwandiri kuita. Tinotenda mama, tinovimba muri Zimbabwe vari kuona panguva ino ndiyo nyaya yemwana mukomana anonzi Dhilani Nyakala akashayikwa musi wa14 kusvika nhasi asati awanikwa. Tichida kuvhara edu mama, vadiwa vatariri kana kuti muri Zimbabwe ingada kuziva kuti saka nyaya iyi yakumapurisa uyezve yava papi? Nyaya iri kumapurisa. Mapurisa vari kungotiwo gogo tiri kukubatsirai. Basa ndo basa ratakadzidzira. Tiri kukubatsirai. Kana tine chatanzwa kana chataona tinokufonirai. Ndo zvavakangoita. Alright, tinokutendai mama. Ndofunga pano ndakabata bepa ndokuratidza kuti ranga richitenderera muri iri kutsvaga Dhilani Nyakala. Pana pamhuri yeZimbabwe tichaisa nhamba paskrini dzekuti mukwanise kuti mubate mhuri iyi, asi ndichangodzitaura dzinoti idzo 0772 572 336. Regai ndidzokorodze zvakare, dzinoti 0772 572 336 kana kuti 0773 151 174 kana kuti zvakare 0772 391 318. Ndidzo nhamba dzamunovabata. Ndichida kuti tipedzise mama, Dhilani ndofunga kana muchikwanisa munogona kutirondedzera chimiro chake kuti musi wacho wakazoshayikwa anga akapfeka chii, kana kuti munhu ane miri wakaita sei, kana complexion yakewo, kunyatsoti kana vanenge vazomuona vanogona kuti haziri here mukomana ari kutsvagwa uyu. Semwana akazobuda pasina aona kuti akapfeka chii, hatizivi kuti zvaanga azopfeka zvazvakadii. Asi chimiro chake Dhilani mupfupi, ari mutema, ane kadhipo pasaidhi apa. Alright. Asi dhipo rinowanzobuda kana achiseka. Kana achisekerera. Alright. Kuruvara rweganda rwake mutema. Alright. Aiwa, tinokutendai mama, tinovimba muri yeZimbabwe. Uye akagerwa musoro. Akagerwa musoro, hana ane zuda chairo. Aiwa, ndizvozvo mama. Hapana zvatasiya edu zvamungada kutaura? Hapana. Ndizvozvo zvese. Ndiyo nyaya yatinayo muri yeZimbabwe. Muri iyi iri kutsvaga rubatsiro. Nhamba ndadzitaura kuti ndidzo nhamba tichadzisa futi paskrini zvakare kana mukanzwawo kana kuona sekutaura kwavaita Dhilani Nyakala. Munokwanisa kutibata pano paSlyMedia TV kana kuti munokwanisa kubata muri iyoyo. Muri yeZimbabwe pano ndaona mukana wekutaura naPetronella Deka.
anova iye amai vakabereka Dylan Nyakala, mwana mukomana akashayikwa musi wa14 July mwedzi uno. Pari zvino haasati awanikwa. Regai tinzwewo zvavari kuda kutaura kwamuri muri Zimbabwe. Tinokuchingamidzai. Makadi zvenyu muri yeZimbabwe? Ndinovimba vanofara. Panguva ino tingada kuzivawo kuti makatinyorerawo muchiva imi murimi amai vanobereka Dylan, mashoko amuinawo kumhuri yeZimbabwe. Ini ndiri kukumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti kana paina anenge aona mwana wangu anotizivisa, tozivawo kuti ari papi uye ari pakaita sei, nekuti panguva ino isusu tagumirwa, taedza kumbotsvaga tega asi tashayiwa. Saka tauyawo kumhuri yeZimbabwe kuti tiri kukumbira rubatsiro. Ini ndakati musi weMande ndafonerwa makuseni ndakuda kutobuda kuenda kubasa, chibva ndafonerwa nemukuwasha wakati mbuya kunoku mwana haako. Ndakabva ndatomhanyawo ndikauya, tikatanga kuona kuti sei mwana asipo. Zvii zvakaitika mbova nditsanangurira kuti vakangobuda vachienda kuchechi, mwana achigeza, mwana vachifunga kuti achateera, haana kukwanisa kuteera. Tete vake vachizouyawo kwangu vanotengesa, tikatanga kufamba tichitsvaga mwana. Saka takatenderera pese pataifungidzira kuti zvimwe kudata zvemadrugs, pamwe ari kuda kuita izvi, but zvese takaita tsvakurudzo tikashayiwa. Saka tauyawo kwamuri mhuri yeZimbabwe kusvikira musi waranhasi kuti tiri kukumbira rubatsiro kana paina anenge aona mwana wangu Dylan anotibatsirawo. Alright. Imimi Dylan asati azoshayikwa semubereki, mamakapedzisira kutaura naDylan rini? Dylan ndanga ndinaye a week after razoshayikwa, akatopedza wiki rese ari kumba kwangu. Ari kumba? Auya kumba. Teto vakanga wawirwa nenhamo kunoku, saka papa chidiwa mari yefees. Teto akati kunoku izvozvizvi ndanga ndivangu wakashayikirwa nemwana wangu wakashayikirwa naye, mvua tichienda kuna mama unopiwa mari yefees. Akatouya kumba ndikatopedza svondo rese ndiinaye. Ndopa akazouya kunoku achitaka kuenda kuchikoro yaZomandi kuzosvika Sunday yaazoshayikwa. Alright. Mimi semubereki pane zvamaiona here pamwana kuti pamwe ane kamboshushikana mupfungwa, kana kuti pane imwe behavior yamakanga machionawo kuti yekuti munogona kuda kuti pamwe zvimwe ndo zvamuita kuti nhasi azoshayikwa kana kuti? Pese paiuya kumba chiraka kuholiday handina chandakafungidzira kuti munhu anongonakidzwa nekutamba, munhu ari friendly zvokuti chero akauya Pamba pandaigara inini aitowirira nevanhu vese vepamba. Munhu ari friendly zvakanyanya zvokuti munhu anoda kutaura navanhu vakawanda. Asi zvimwe musikanzwa kuti nditi ndaimbobva kubasa ndichiona aita zvimwe zvinhu zvokuti ndinoti kana kuti nditi ane zvimwe zvaita zvokuti ndinofungidzira kuti mwana ari kuabhuswa natete vake, aitoti akauya kumba unotoona kuti mwana uyu akutoda kudzokerwa natete vake. Aitoti mama mbotaura natete here, pamwe totofona otaura natete vake. Aitoti kana achitaura natete vake anoisa rimwe zismaili rekuona kuti mwana akagara zvakasununguka. Chero nenda ichitongoziva kuti mwana akagara, handina pandakambofungidzira kuti pane zviri kuitika. Saka ndatozofonerwawo ndakatoshushikana kunetsekana kuti kosei zvadai. Alright. Muri Zimbabwe panguva ino ingada kuziva kuti imimi zvese izvi muchiona tatodhe rechiteni kana tichiverenga zvakanaka, muri kunzwa sei mukati memwoyo wenyu semubereki? Ndiri kunzwa kurwadzikana, ndiri kunzwa kubatikana, kushushikana, kuti handizive kuti mwana uyu ndinomuona ari mupenyu here, pane ambori naye wacho ari kudyei, ari kupfekei, izvo zvingu yekutonhora ushaziva kuti ari kufugei, ari safe here paari. Saka muri weZimbabwe ndiri kukumbira rubatsiro kuti anything chemune manzwa munotizivisa. Unoti tiri panguva yekurwadziwa, tiri panguva yekuomerwa, unotanga uchamboti nhasi pamwe kusura mangwana tinomuwana. Patatoona madhezi afamba ndopatauyawo kwamuri muri yeZimbabwe. Alright. Kuhama kwese makambofona kana kuna baba kana kunani? Kwese takafona, kuna baba wacho vari kuzviziva, saka vatori munzira kuda kuuya. Mari yebhazi yakatoenda, vanogara kumusha. Kumafamilies kwese takaisa nyaya iyi, mafamily kwangu vari kuiziva, kufamily kwemurume zvese izvo vari kuziva. Tiri kutobatsirana tese pamwe chete, hama dzangu nehama dzemurume tiri pamwe chete padambudziko irori. Nezuro takanga titoni vamwe vanga vachitorohwa kumabasa tichifambirawo nyaya iyoyi. Alright. Tambotaura zvakare natete kuti kumapurisa uku vari kuti chii kana nyaya yacho ndoti kuona kuti nyaya yakumapurisa? Nyaya yatakaendesa kumapurisa, saka mapurisa vakati isusu tiri kuinvestigatewo nyaya iyi, imi muchitsvagwa nekusaidi.
isusu tichibatsira kutsvaga nekusaidi semapurisa nekuti ndiro basa ravo. Saka watiti anything chatinenge tanzwa tinokutaurirai, munotifonera, tinokufonerai muuya totaura kuti pane zvatanzwa zvakadai. Isusu kana paine zvatanzwa todzokera futi kupolisi. Saka polisi tiri pamwe chete nayo tibatsira kutsvaga nekusaidi, isusu tichitsvaga nekusaidi. Alright. Pachataura natete vataura vachiti pane mukomana akauya achimudedza. Muri Zimbabwe ingada kungosiya chete ipapo kuti saka uyu mukomana aripo here vantu vakatoshayika vari vese. Ipapa hatina umboonazvo nekuti hapana akanga aripo paakauya kuzosaka hatisi kuziva. Mukomana wacho hamusitoziva kuti aripo. Saka tiri kuda kutozotiwo kana tikaona runyereko pero tinenge tanzwa kuti zvakafamba sei. Ndosaka tauye kumhuri yeZimbabwe kuti pavakabuda pacho kana kuti paakauya achimudaidza hapana tizoziva kuti wakafamba sei kana kuti zvii zvakazoitika kana kuti hatina kuzomuona kubva musi wa14 kusvikira nhasi. Alright. Tinotenda. Muri Zimbabwe ava ndivo amai nakubereka mwanakomana Dylan Nyakala ari kushayikwa. Vataura vakati isusu temhuri pane patasvika kuti tagumirwa takukumbirawo kuti vanenge vangoona Dylan, kutaura kwaita tete vati Dylan mwana mukomana akagerwa musoro zuda, mbatya dzake hapana anoziva nokuti paakabuda panga pasina munhu pamba, asi anoti iye kana achisekerera panoita panobuda kadhimpo, ruvara rwake rweganda rwake vati mutema. Saka ndicho chemo chine mhuri iyoyo. Vari kuti mukasanganawo naDylan kwamunenge muri ikoko, munokwanisa kutibata isusu paSly Media TV kana kutibata panhamba dzavo dziri pano dzinoti 0772 572 336 kana kuti 0773 151 174 kana kuti 0772 391 318. Tinokutendai muri Zimbabwe. Regai tichikusiya pano ndini wenyu Pelagia wokwamupurwa. Tinokutendai.